Ingazita munoziva kare pakurova magitare kumba ndinobva kuchipinge nzira yekuenda kwaMutare ndakachitanga kare chibasa yed family general ndokutendai nekusubscribe nekukomenda nekulike nekushare kwamuri kuita. Ndiri kuona kuti masubscribers ari kuwanda zvichireva kuti izvo chirongwa chedu chiri kufamba mune zvakadi zvakanaka. So guys, musakanganwa futi kusubscribe our YouTube channel kuitira kuti each and every week unenge uona zvima different zvima video zvinenge zvichiuyawo zvakasiyana siyana, tokudzidzisa sei, tofamba sei, toita sei, tenge tichingoona nekuonesana. So pamwe panenge pakaresvekawo posinganatsi kuona unondibvunza mukoma ndoita sei kuti ndidini ndisvike nditaureiwo nemi nekuona nekuonesana. Zita rangu Facebook ndonzi Eddza Power, ku YouTube ndonzi Eddza Power. So ukangoenda ku Facebook ukangondosearch kuti Eddza Power unodini unondiwana. Then guys, mavideo awa ngatimaone kusvika adini apera ndokuti unatse kudzidza, because iwe ukaona chinhu chijamba jamba haukwanisi kudzidza wise. So nhasi ndauya nechimwe different style pane chiya chandakambokuonesai last. Nhasi ndiri kugadzira chimwe but tembo yacho inenge iri pana 112 tembo. Then malines last ndakakudzidzisai achibva pana 1 kusvika pana 3. Nhasi tiri kubva pana 1 kusvika pana 5. Next time tobva futi pana 1 kusvika pana 9. Tenge tichingoona nekuonesana kuti maline edu anenge akareba zvakadini zvakaita sei. So nhasi ngatimbopindai mukati tiona kuti tofamba sei. Ndokutendai nekusubscribe guys, tiri kuwanda zvashe chaizvo chaizvo. So regai tione nekuonesana maizi. Alright, takupinda mukati. Then nhasi tiri kuuya panapa toti plus. Then tati plus toenda pana flex tondoti tondoti flex. Then tabva pana flex todzira kuzasi. Andinoona tichidzira kuzasi ndapajamba I think toenda pakanzi method statement apa wasvika kuti okay. Then wati okay chinenge chatoload wopinda mukati woti okay pakona, usvika pakona woti piano roll. Wachiti piano roll tiringoshanda na C5 kusvika maakugona ndozokupai 6 ndozokupai D5 ndozokupai A5. Saka nhasi todomboshanda futi na C5 kusvikira majairira maline, then ndozokupai mamwe handiti. So let's go guys. Toya panapa toti 1 2 3 up. Toya panapa up up. Tenge tichingoleya tichingoita sezvi zvendiri kuita izvi. Tichidini tichileya maizi. Then tenge tichiplaya tikati lay totodini tichienda tichidini tichingodaya. Ndifunga kuti pane zvakaipa mafia depan. Muri kusubscribe guys, ndiri kuona masubscribers ari kuwanda, zvinongofadzawo ngoitawo chinhu chakanaka vanhu vechingosimbisa. Hairarami hove pasina mvura wana, sazvo ndiri save, saka handikwanisi kurarama musipo imo, ndotokwanisa kutoraramawo kana muri boys. But nhasi ndiri kuonesa chimwe chibhiti chinyama last chaiko chinyama last zvashe chaizvo. Ndokutanga ndakusimbisai ndisandaenda mberi, but mukachibata bwino togona kungokaruka tata nemaproducer akawanda zvekutoda. Alright, I'm sure pachapera zvikatadzaurira zvakanaka hazvengu zvoda izvo. Alright, akuplaya. Alright, ndakuisa zvima pi tichienda ndi. Then uya pamboti okay.
wati okay, wati purity, wati mukati, ndiona. Then wapedza kuti mukati mepurity woya panapa kanzi presets, wapedza kuti preset woya pane ichi value lp piano woya kuti okay, then woti piano roll wopinda mukati takutanga uri ndiona takutanga uchilea malere. Tauda player. Alright. Zvandakambokudzidzisai last paipai kuti anofanira kuita madika. Sati ngwe ati kwi. Ndozvetoda kuita futi. Next time ndokudzidzisai chi keyboard. Alright. Toya panapa. Tomaka izvi. Toya apa. Todhonza ichiuya uko. Tozviita zvidiki futi. Chop. Okay, then to play. Alright, then tudagisa kick. Toya up. Tutsagama kicks. Alright. Toesa snake. Ora ngatimbesa heads first. Panamanda yango jamba ndanga ndaonakirwa. Ora ndoisa yes. Izvi unongoparadzira kudai. Kusvika apa.
Alright, toisa snare. Toyapa napa toti kicks. Ngoda what. Snare. Toraich toyap. Yes. Yeah man. Saka iwewe ka unofaona tsakuona because chirongwa ichi mahora tesa BS that plus tapedza kuti plus then toti fruit dx10 ndoro ndowanza kufarira ndoti okay ravhura then toya panapa toti okay presets then toti presets tomboya paya patakawaya last flat toti okay then tadaro takuisa bs okay toya piano roll topinda mubase hausati waziva mamelody sezvandakataura saka unenge wotomboita zviri paground because hausati waziva base kuti unoleya sei then wauzoziva tokuonesa. Yeah, then twese timbona toisa melody amelody tomboisa uchi. Alright, ndisandaisa mamelody pane tukumbira tondoda kukanda kuti okay what okay oya pano my fan okay then wopinda oya kuzasi oya panapa then oya apa mbira dzimwe Titu.
yakisa melody toda kuvhara nasaduisa rakareba hei vari kuchema makanyanya kurebesa bandenge ndetokuonesayo kuti muzive moita sebo ndikada kuita mashort mondipa mavhiyu mahara pasina chemuri kudzidza. What a purity. Listen. Presets. Up. Moshandiswa zvimwe zvisingazivi nena ndotozviziva tozichosaunda sei timbochinzwa pamwe chionako. Okay. Then do something. Wee sakura is munda. Okay. Chidzore volume computer yangu yakatakura zvinohobho zvese izvi kudzisa kuzasi unoya panapa okay umaka ubva ubaya control ubva uti down rega ndikubaya control yemo ndikabayira yangu keyboard yangu iri papa not press control wechingobaya control ubva ubaya ichi uti okay zvadzira kuzasi then uti yeah ndakumbo export tokuonesayo zvofamba sei taexport waizi zvako zvese ndezvi then takuexport then split by channel uti panapa uti split by waya pakanzi pattern 1 uti split by channel uti split then oda visa ichi notra melody niwisa utra ichi wisa utra ichi wisa then waya pakanzi song utra ichi wisa
Alright, takuleya unoita sezvizvi. Then weya panapo pressa control keyboard yako woti control E, weya woti 1 2 3 4 5 6 7 8 9, then woti cancel, wosimudza izvi wodraga panapa. Yeah, so ya chorus yako unongobvisa ichi, then panapa woti unobva walowa zvese andiro ungosiya zvithu zvichinetsa yeah, not okay. Control B. So at apply a chorus ne verse. Ndiro panopera pari kuimbwa kuti papinde pane imwe channel, unenge uchingoisa wodzora volume ungo ya bo.